zino disha misa zaga. Madi, mazera sayo. Mazera sayo. Uko magre. Nyega na kanya. Paga nagi sa. Mururumbiri. Just go shake. Kuti ma single. Kuru diwa ma single. Adi samari yeni mimi. Mai Patai. Aru kude ma single mangwani 18. I'm not sure. Baba Harari, ane song ya, aizwa baba Harari kati. Aguzwa King Dev. Aguzwa King Dev. Ndio ndio baba Harari King watu Diva. King David watu. Yeah, Diva hiyo. King Diva hiyo. Baba Harari sha. Na Mai Patai, ane song ya akaita ari hivi. Inozi hakuna unoramba. Single. Akura aiwa isong wakasukuzwa zvine chakada kwando sukuru isong inonzi hakuna anoramba asi it's a single song harisi ziku album bazi kuti pano songs akawanda tatatuti zvakuna hakutauri ndakutokangana ndirai ai akuraidza usota ndakutokangana kuti chinyi akati pane pakati zvinoneka asi aro inandichazi kuti zvinonekerwa papi imwe mufonera namba yawe mai patai chino chamba munavafonera mai patai chimwe chito mwabvunza kuti zvinonekwe papi nepapi nepapi ndapedza nemwe maika munoshatana kuti vara nyaya isingapiri munopana namba kutafonera mai patai kudini ndo andichazi zve paakataura pacho zvinokonewa iri kubuda song mangwana esh munoona pa deezer Spotify eya SoundCloud eya iTunes eya nepa Amazon ya pa iTunes ndo pa ndo pe ino ndi kande pa iTunes waita ko iTunes akama eh mazvizwa zvika iTunes kuna unorambe single handi nyaya single chende ngara machite zvaudo zvazvino izvi pa iTunes Singura Mai Patai na mukoma diva mangwana rinonga richibuda patorwa ngemukoro wangu ndo penonga richi hakuna unoramba mangwana chakataya asi popo apo ndoti hakuna unorambe single ndo zvekuti ndofunga uyai mune mai kuruma ichi mune mai